Gogo takangoenda unovatora mwanangu because ndakati kuti ndarambe ndichingorova chitungwiza ndichidzoka chitungwiza vomboita some few days vari pano tongoenda navo kuMorgenstern nekuBenzo kuvangoitwa matest nekuti problem yavo yemaziso yange yanyanya. Mira utaure na mira utaure na halo makadiko muzukuru. Ndiwe wazimba iwe wazimba muruchaiko ikoko makadiko. Ndini raiti zvangu tinongodaro tongodaro nyongo chete nongowa nyongo ende miri yese uchingonzwa kuti kaka zvichidzika kuenda kumakumboko. Vanga vanditi tiende tonotariswa maziso nezvakangowanda. Ndandati komadie kuya muchinditora ikoko. Zvikanzi aiwa zvino pano ijeri amai vako vanotsamwa kandikadaro pano ijeri. Aubude anzi mukabuda kuenda uko matsotsi kusina matsotsi ndikupiko nayo jera. Zvakanaka ndafara kukuonai. Uyaimona amaita nazo inenge yafriza fesi yake yakangooma kudai haichafambi kuti vanoitawo zvemanetwork ikoko nai.